Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channels, Confessions and Deep Secrets. Kana kari kuchanga kukuya panene channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tavigira nyaya ya Zimbabwe Miners Federation boss Henrietta Rushwaya. Uyo akuakuzwa neku bira ma Indian investors mari ilikuwa kuita hiyo $1 million United States dollars mu deal ya vainzi vaida kuita vachida kutengeserana ma mines muri Zimbabwe. Va Henrietta Rushwaya vaka release on bail na Harare Magistrate musi Wednesday. Muri Zimbabwe va Rushwaya vakasungwa musi Tuesday but vaka release kwa musi nekunge vabhadhara $500 United States dollars bail. Vakarelease kwa na Magistrate Stanford Mambanje. Vakataura vachiti the National Prosecuting Authority haina kuprovide ma compelling reasons kuti va Henrietta Rushwaya vawanikwe vachirambirwa bail. Vari kudzwa kufana kudzokera mucourt musi wa10 April muri Zimbabwe. So a lawyer uyo airepresenta ma Indians akabirwa na Henrietta Rushwaya arikutaura iye achiti one uyo anonzi Ashok Jain uyo amuri kuona ari papicture anova chairman the NV Group company ine headquarters yayo kuIndia ari kunzi akainvitwa musi wa2 April gore ra 2021 na Henrietta Rushwaya kuti auye kuzoinvesta mugold mine yanga iri based in Mpurudzi muri Zimbabwe. Chinzasi Henrietta Rushwaya aiziya kuti special grant ya akaishuwa yai expire musi wa2 May gore ra 2021. Zviri kunzi Henrietta Rushwaya akamita Ashok Jain uyo through one of my Indians uyo anonzi Asif Adil muri Zimbabwe. Chinzi Henrietta Rushwaya akaudza Ashok Jain kuti aizomubatsira kuset up a business opportunity mu Zimbabwe yainzi yaifanira kudistributa liquor zvakare chinzi vaifanira kuzoestablisha a distillery voset up ethanol plant. So Henrietta Rushwaya akataura yachiti aizovabatsira ku set up this business muno mu Zimbabwe. Zviri kunzi Henrietta Rushwaya akadimanda $35,000 United States dollars from Ashok Jain uyu kuti akwanise kufambisa papers kuti this Indian investor wanikwe achitanga business rake mu Zimbabwe. So zviri kunzi muna October gore 2021 Ashok Jain akasangana na Henrietta Rushwaya kuIndia akamupa $35,000 iyo yaanga adimanda muri Zimbabwe. Kuchinzi on the same month Rushwaya akainvita mwana wa Ashok Jain uyo anonzi Varan Jain to Zimbabwe for a business meeting. Ndiwo muri kuona akamira apo na baba vake Varan Jain. Skanzi during that visit Rushwaya akabva ataura yachiti anga ane a gold mine iro riri kuMashonaland Central yainzi aitengesa zvichinzi aida kuvatengesera muri Zimbabwe. Zvichinzi akatora Ashok Jain nemwana wake Varan Jain akaenda navo kuMashonaland Central kuMpurudzi. Zvichinzi akavaratidza the mine yaitaura iye achiti anga ari rich in gold. Zvichinzi the mine yanga rakura 420 hectares muri Zimbabwe. Ndozvakataurwa nelawyer taura iye achiti during that visit Rushwaya allegedly informed Jain that she had a gold mine in Mashonaland Central which she could sell to him. Ndozvakataurwa na prosecutor Mutsokoti, and she took Jain and his son to Mfurudzi in Mashonaland Central and showed them the alleged mine which she claimed was rich in gold and was on 420 hectares. Ndozvakataurwa the prosecution zvikanzi Rushwaya akaoffer kutengesa this mine kuna
Jane for 350,000 United States dollars. And so, 26 December 2021, Rushwaya demand the first payment my installations, my installments, since I demand 175,000 United States dollars kuti yekutengwa kwemine since I demand through representative uyo aka-identified as Richard Zimbabwe since on my dates are different. So I think January 2022 na May 2022 Rushwaya akabuda achitaura iye achiti for mining kuti itange haifanira kuzobhadharwa mari dzakasiyana dzaizosvika ku 615,000 United States dollars muri Zimbabwe. Runs on different dates between January 10, 2022 and May 2022. Rushwaya misrepresented to the complainant that she was preparing for the mining to resume, and she was paid various amounts of money totaling 615,000 United States dollars by the complainant, when in actual fact she was doing no such process. For Zimbabwe, on 12 May 2022, she further demanded the second installment of 175,000 United States dollars for the purchase of the Umfurudzi gold mine, and the money was deposited in the Realm Mining Syndicate CBZ account, and the other 3,000 United States dollars was transferred into her personal CBZ Harare account. Na lawyer wa Varan na Shok Jane muri Zimbabwe zirikunzi Rushwaya akapresenta ma geological reports anga akafojerwa muri Zimbabwe achitaura iye achiti ma gold achitaura iye achiti Umfurudzi mine yanga isisina ma gold deposits muri Zimbabwe, chinzi akazviita an intention yekundiwa ma investors to shift their attention to another different mine iri kuShangani muri Zimbabwe. Zvikanzi through continued misrepresentation, Jane akakwanisa Varan Jane akabirwa mari inokwana kuita 1 million United States dollars muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi taura kunoenda tashushwa kurepresentwa na lawyer wake Oliver Marwa reZimbabwe. So my Indians amuri kuona apa Ashok Jane na Varan Jane are the ones vakabirwa 1 million United States dollars na Henrietta Rushwaya. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi, tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.